ndipindura kana kawani. Husband snatcher. Ndoda kutona tunoshamsira neiwo. Chava chinotapira pauri chebva chatoti utore murume wangu kuti ambire kutora varume wanu iwo. Uya nditori chihera akakwana ndikutonzwa kutovaviwa. Ndikutokunzwira jinja. Uya ndiri pano pakona apa pamaflats apa. Nditori pamaflats izvezvi. Uya tisangane. Uya undione. Nhasi tiri kuzotopedzerana. Nhasi ndoda kutoona zvinoshamsira zviri pauri iwo. Basa rekutora varume vese kutora varume vese. Mainana, ndasvika. Ndinongochifonera. Aiwa, inini hamusiri imimi mwana ndichitaura naye. Inamba dzako here idzi? Inamba dzanidzi dzirapa idzi? Inamba dzanidzi? Uya, murume wako akandinyenga ega wazvinzwa. Handisini ndakatsvaga murume wako inini. Wazvinzwa? Wanga uchipopote uchindudza kuti inini. Fesi inenge yekatsi. Tsoka inenge yadhanimo inini manje. Aiwa, ndandingambozoti ndimi. Uya, uchihera hwenyu haushande pandiri mazvinzwa ka. Tsoka inenge yadhanimo munoiziva here? Munoiziva? Zvimwe zvinhu tangai maona mazvinzwa ka. Anoshandisira chiineko murume wako iyo. Chanoshandisira nacho chii? Haunyarare bosi wanga uchindipopotera. Handiti? Haunyarare taura neni. Wanga uchindipopotera iwo. Aiwa goma. Aiwa handisi mukoma wako ini. Handisi mukoma wako. Wazvinzwa? Wanga uchipopota iwewe. Wanga uchinongonorova serekiwa handiti? Ndauya chirova. Handazoti ndinoko. Aiwa utaroti wanga uchidi kutanga wabvunza first. Unotanga wabvunza. Chii mwanangu? Zvaita sei? Ha? Mama zvenyini. Mukadzi uyu arudanana nemurume wangu mama. Kunditorera murume wangu ezvina zvisina murume. Ndonyaya tiri kunetsana panapa kuti arudanana nemurume wangu kana ndiniwo. Ko iwewe wakatora murume umwe? Mama, murume wake akauya ega kwandira kandiudza kuti anondida ende akatondiudza kuti akafa uyu. Ane 6 years afa uyu. Handisiri ndakamuuraya ere. Saka wakatodanana naye? Saka ndoregererei yangadzi afa. Ndindakamuuraya ere. Handisiri ndakamuuraya. Angadai atouya atondibvunza zvakanaka kwete kundipopotera kwakadida. Alright. Saka zvinondoda kudzidzisa elese. Ya. Iwewe. Mama mumbondirovera chamune muchindirovera chii? Ina handisi ndakamuuraya. Mama handisi ndakamuuraya. Handina kumbomuuraya. Iwe ndakafa here. Ndinakakuuraya here iwe. Ndakakuuraya murume wako kuti ndakakuuraya. Ndakakuuraya ini. Ndakakuuraya murume wako. Manje rowa wakaura. Rowa. Wangashunga toda kundirova inini. Rowa. Mira. Kuda kundidherera. Manje timurwa straight. Wenyarara iwe. Iwe. Rubbish wife. Unarega murume achitorwa. Unofanirwa kumira nemurume wako kuti asatorwa. Uri nonsense womunhu iwe waikona. Zvinoenda zvipedza. Ndinozvipedza.